Ishe wangu mutitungamire, murendo urure kudenga, moyo yedu inoda rufaro, urono vakunemwi. Ishe wangu mutitungamire, murendo urure kudenga, moyo yedu inoda rufaro, urono vakunemwi. Tungamira wari munzira, muporese vanorwara, moyo yavo inoda rufaro, urono vakunemwi. Tungamira wari munzira, muporese vanorwara, moyo yavo inoda rufaro, urono vakunemwi. Mwari wedu toda runyararo, nerufaro tichenda kudenga, tamirira guta renyu dzvene, iro rerudo nembiri. Mwari wedu toda runyararo, nerufaro tichenda kudenga, tamirira guta renyu dzvene, iro rerudo nembiri. Tungamira wari munzira, muporese vanorwara, moyo yavo inoda rufaro, urono vakunemwi. Tungamira wari munzira, muporese vanorwara, moyo yavo inoda rufaro, urono vakunemwi. Moyo yavo inoda rufaro, urono vakunemwi. Moyo yavo inoda rufaro, urono vakunemwi. Ndibatsirei kuti tiverenge pamwe chete kubva mubhuku raDaniel chapter 2. Tichaverenga tese Daniel chapter 2, tomboverenga zvishoma nezvishoma tichiwana zvidzidzo zviri ipapo. Verse 1. And in the second year of the reign of Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar dreamed dreams, wherewith his spirit was troubled and his sleep brake from him. Rimwe zuva mugore rekutonga kwaNebukadnezar, gore repiri, Nebukadnezari akarota hope. Nebukadnezar arota hope, zvinonzi izvo akanetseka nehope zvekuti akashayiwa hope. Ndokupepuka kweusiku hwose achiedza kufunga kuti chandarota chii, because akanga akangana. Saka kukanganwa kwaNebukadnezar kwakakonzera kuti adane vanhu vanogona kumududzirira hope dzakanga arota. Ndozvamanonge makuverenga pavhesi ya2 yaDaniel chapter 2 iyoyo. Zvinonzi panapa, then the king commanded to call the magicians, the astrologers, the sorcerers, and the Chaldeans, for to shew the king his dreams. So they came and stood before the king. Saka mambo vakabva vadana vakomana, ma-astrologers, ma-wise men, ma-magicians, ma-sorcerers, varoi vekubhabhironi vakadanwa, vaiita zvekufembera-fembera vakadanwa, vaidzidza nyaya dzemwedzi, dzenyeredzi vakadanwa, vese vaisishanda naNebukadnezar vakadanwa kuti vauye vabatsirane namambo pahope dzavakanga varota. Saka ike zvino tiri kuona vapinda in the court, mambo vakagara, vakomana vakamirira, vari kuda kunzwa zvavadanirwa namambo kuti chii. Vaisingodanwa namambo, this time vadanwa zvekare. Regaitiwe
mambo nyaya yavo. Vhesi ya3. And the king said unto them, I have dreamed a dream, and my spirit was troubled to know the dream. Then spake the Chaldeans to the king in Syriac, O king, live forever. Tell thy servants the dream, and we will shew the interpretation. Now, vakomana ndobva vanzi namambo, ndarota varume, but ndakangana. Zvikanzi saka chitondiudza, ndatodedza imi kuti mundiudze kuti ndarotei, because ndakangana. Mundiudza kuti zvinorevei. Zvikanzi nevakomana, mambo, tiudzei hope, tokuudzai kuti dzinorevei. Tiudzei hope dzacho, tokudodzirirai. Statement rekuti tiudzei hope, tozododzira, rine zvarinoreva kune vanhu vanogona kuda kushandisa pfungwa dzavo. Itsika yaSatani kuda kuudzwa zvinhu zvacho, ozokupa interpretation inoenderana newe. Saka maChaldeans, mawise men, masorcerers vekubhabhironi vanga vajaira kuti mambo anosvika otaura hope dzake, oti ndarota zvakati nezvakati nezvakati. Kana adaro, vaizopedzisira vakumududzirira zvaienderana nezvanoda kunzwa mambo. Saka this time Mwari akameka sure kuti abuditse. Mwari vakameka sure kuti vanovhara Nebukadnezar kuti asaziva kuti arotei, kuitira kuti vabuditse pfungwa iri kusaidhi raSatani kuti Satani haana zvaanoziva. Saka vakameka sure kuti Nebukadnezar kana akanganwa, masorcerers, maChaldeans, mawise men, varoi, vese vanhu ava vanofanira kushaya zvekutaura nekuti havagoni kuona zvakavanzika. Kunze konge kana watovaudza sezvamunoita venye munosvika movarondedzera hope, iwo uzokuudzai kuti hope dzamarota dzinoreva zvakati nezvakati, ndaona zvakati nezvakati. Ndo exactly yaitambwa Nebukadnezar. Saka Nebukadnezar ndobva aramba zvikanzi, varume, ini ndakangana, imi ndimi muri kufanira kutondiudza kuti ndarotei. Ndobva varamba vachinetsana, varamba vachinetsana namambo. Mambo ari kuda kunzwa hope, but vanotaura hope vari kuti hatizivi hope. Saka ndoda kuti muende neni pavhesi ya 8 ya Daniel chapter 2 iyoyo. Zvinonzi panapa, the king answered and said, I know of certainty that ye would gain the time, because ye see the king is gone from me. If you will not make known unto me the dream, there is but one decree for you. One decree for you. Nebukadnezar ari kuti pani chinhu 1 chichaitika kwamuri kana mukasandiudza hope. Saka Nebukadnezar anotaura chinhu chacho na1, anoti, for ye have prepared lying and corrupt words to speak before me, till the time be changed. Therefore, tell me the dream, and I shall know that ye can show me the interpretation thereof. Nebukadnezar ndoziva kuti makagadzira kuti ndinyepere muchindiudza zvinhu zvisirizvo. Ike zvino kuti ndizive kuti zvamuchadudzira ndizvo, tangai mandiudza hope dzacho kuti ndarotei, ndokuti ndizive kuti zvamuchadudzira ndizvo zvekare. Vakomana vanopindura mambo pavhesi ya10. Vanobva vati ivo panapa, there is not a man upon the earth that can shew the king's matter. Therefore, there is no king, lord, nor ruler that asked such things at any magician or astrologer or Chaldean. Hazviiti maChaldeans vakupindura mambo, zvamuri kutaura izvi izvo hazviitiki izvo. Kutomborinawo zvekare mumwe mambo akambobvunza zvinhu zvamabvunza izvo. Hazviitiki izvo, zvakamboitika kwani zvinhu zvakadaro izvozvo. Tiudzei hope, tokududzirirai hope dzacho. Saka mambo vanopindura pavhesi ya 12. Asi ikacheka ivhesi ya 11 neni, munzwe vakomana vachienderera mberi nekutaura, vanoti, and it is a rare thing that the king requireth, and there is none other than can shew it before the king, except the gods, whose dwelling is not with flesh. Zvikanzi hakuna mambo akambobvunza zvinhu zvakadai, number 1. Number 2, hakuna munhu panyika pano anogona kudodzira kana kutaura zvamataura izvi kusara kwaMwari, asiri Mwari wepanyama, but asingaonekwi, ari above everybody. Saka maastrologers
vari kubvuma kuti kune umwe ane simba rinogona kukunda ravo. Iyeye ega ndiye anogona kutaura zvakavanzika. Unoziva, muEdheni kupupura pachena kuti isu hatizvigoni izvi zvinogonekwa ne1 ari kumusoro kudenga, asina kuumbwa, asina kuzvagwa. Iyeye anogara nekusingaperi ndiye ega anogona kutaura zvinhu zvakavanzika. Now mambo vanogumbuka, mambo vagumbuka vanorayira chirevo zonzi batai vanhu vakomana, endai navo mondovauraya. But pakuendwa navo mukatangira pavhesi ya13 zvinonzi izvo vakatoraona naDhanieri vakada kuenda navo kuti vanoparadzwa pamwe chete navo. Zvinoitika ndezvekuti pavhesi ya14 Daniel anobva azobvunza the captain wacho kuti naimi captain, ko chirevo chamambo chine ukasha hwakadai so nekuda kwei? Ndokubva Daniel atsanangurirwa nyaya yacho. Daniel ndobva ati mbomiraika timbodhina nenyaya yacho isu mombomira zvemachaldeans enyu. Pane zvidzidzo zvandoda kuti mucherechedze pataverenga sofa patataura. Number 1, anoziva zvakavanzika ndiMwari. Hakuna munhu akaberekwa nemukadzi anogona kuziva zvakavanzika kana pasina chamuzivisa chinhu chacho. Kungomuka iye akutoziva hakuna. Number 2, panoitika crisis mukati menyika, kazhinji vana vaMwari vanoda kubatanidzirwa kuti vaparadzwe pamwe chete nevakonzeresa crisis vasiri vekusaidzi raMwari. But Mwari nevanotekta vanhu vake kuti vaya vakonzeresa crisis vazoone kuti ivo havagoni, Mwari ndiye anogona. Saka Mwari vakasiya kuti Satani atanga aita nyaya dzake. Kana apedza kuita nyaya dzake akakundikana, then vozopindira. Mucharangarira here mukomana anonzi Elijah? Anotaura nemaprofita aBhaari pagomo riya reKameri. Anoti iye torai mombe, motora huni, motora zvose, monamata kuna Mwari wenyu. Kana moto waburuka ukapisa, tinonamata Mwari iyeye. Zvinonzi vakaita zvese vaprofita vaBhaari vakakundikana. Vapedza kukundikana zvikanzi naElijah, now it's now my turn. Mukana wangu wokuti ndizviitewo. Zvinonzi izvo Elijah akanamata kamunamato kadiki zvikafamba. Chii chaida kubuditswa ipapo ndechekuti Mwari vanombosira Satani mukana kuti amboita zvinhu zvacho. Kana akundikana, Mwari opindira ozoratidza kuti right, Satani aizviti ane power but power haana. Pfungwa inondinakidza kana mukadzidza kudzoka kwaJesu. Panoita 1000 years vanhu vakafa vari panyika pano. Satani anosirwa mitumbi yevanhu yakafa, anodzimirwa zuva, mwedzi panenge pasina, mwedzi panenge pasina, nyeredzi panenge pasina, nyika inenge yakaita makomba nekuda kweearthquake inenge yaitika. Nyika yese inenge yaparadzwa nemagetsi anenge abatira akapfuta. Saka nyika inosara yakaita sezvakange zvakataurwa pana Genesis chapter 1 pavhesi ya2. Nyika inge isina kugadzirwa, isina chinhu, izere nerima. Saka Satani ari kusirwa nyika isina zuva for 1000 years, onzi gadzira zuva racho, obva atadza. Obva asirwa nyika isina mwedzi, onzi mbogadzira wako mwedzi, obva atadza. Obva asirwa nyika isina vanhu vari kurarama, onzi mutsa 1, obva atadza kumutsa kana 1. Mwari ozodzoka after 1000 years, obva amutsa. Saka itsika yaMwari yekumbotora mukana wekusira Satani kuti aite sokunge anogoni, then ozopedzisira ona zveshuwa ina handigoni, Mwari opindira oita zvinhu zvake. Panapa maastrologers, masorcerers vese vapiwa mukana, asi vakundikana kuzviita. Pavakundikana chichazoitika, vazobatanidza nevanhu vaMwari kuti vaurayiwe navo. Mwari haatendere kuti vanhu vake vaurayiwe panourayiwa vanhu vasingatendi. He will protect his people. Psalms 34 vhesi ya7. Mutumwa waJehovha anokomberedza avo vanomutya nekuvarwira. Daniel neshamwari dzake, nekuti they were faithful servants, God protected them
and he made sure kuti hakuna kana one ari kufa pari kufa maastrologers. Number 2, apedza kudaro maastrologers nevamwe vese machaldeans vakakwanisa kuwana imwe chance yekurarama kuti vadzidze shoko raMwari nekuda kwevanhu vaMwari. Vanhu vaMwari vanogona kukonzera kuti vanhu vasingateereri Mwari vari munyika vambochengetwa kwekanguva. Ukaenda mubhuku raGenesis chapter 18 neGenesis chapter 19 unosangana nenyaya yaLoti naAbhrahamu. Mwari vanoenda kuna Abhrahamu pana chapter 18, vanotanga kutaura naye pamusoro pekuparadzwa kweSodhoma neGomora. Vapedza kutaura naye, Abhrahamu anobvunza mubvunzo. Ukaverenga zvakanaka chapter 18 unonzwa achibvunza achitangira pakuda kuziva kuti saka Mwari achaparadza vanhu vapi vakawanda sei, nekuti anga ine hama yake yaigara muSodhoma neGomora. Anobvunza mubvunzo wekuti nhai Mwari, ndanzwa kuti mati muda kundoparadza. Ngatiti masvika muSodhoma mukaona muine vanhu 50 vanokutyai, muchaparadza here guta? Zvikanzi naMwari, ndikasvika ndikaona paine 50 handiparadzi. Abhurahamu akati, saka zviri nani. Zvikanzi, nditendere ndibvunze, ko mukawana muine 40 munoparadzereswa naMwari? Handiparadzi. Zvikanzi, ko mukawana muine 30? Zvikanzi naMwari, aiwa handiparadzi. Zvikanzi, ko mukawana muine 20? Zvikanzi naMwari, handiparadzi. Zvikanzi, ko 10? Zvikanzi naMwari, handiparadzi kana muine 10. Ndobva vagumira ipapo. Vanozosvika pachapter 19, Mwari vatumira vakomana ndobva vaenda kuSodhoma neGomora. Vanosvikako ndokuwana kuine vanhu 4. Vasvikira vanhu 4, zvikanzi naMwari, takati 10 hatiparadzi guta, but paita 4 toita sei? Ngavabude tiparadzi. Saka Mwari vakaona kuti pane vanhu vavo varimo munyika, Mwari vanogona kuchengeta nyika yacho kuti iregedze kurohwa, kuti nyika iyoyo idzidze kubva kuvanhu vaMwari vagogona kubatsirika, vagogona kutendeuka. Ndokusaka Jeremiah chapter 25 verse ya 12 yakati raifanira kuita sei? Raifanira kuzoparadzwa after 70 years, after Mwari vaita zvose zvinofanira kuita kuti vanhu vaponeseke. Saka Daniel neshamwari dzake ndo vanhu vakanga vakagadzirwa kuti vagone kubatsirana nevanhu vemuBhabhironi kuti vawane Kristu. MaChaldeans, masorcerers, maastrologers, Nebukadnezar nevanhu vake vanga vakachengeterwa Daniel neshamwari dzake kuti mazuva aya vagowana upenyu. Saka vakachengetwa for the sake of the mission yaDaniel neshamwari dzake kuti vagone wana ruponeso. Saka vanhu vaMwari, chimwe pfungwa inokwanisa kubuda yetatu ndeyekuti hatiudzwe information kubva kune vanhu venyika. Vana vaMwari havaudzwe solution kubva kuvanhu vasiri vaMwari. Rega ndidzokorore zvekare. Ike zvino kunana COVID-19, mazuva ano kune cancer, mazuva ano kune zvirwere zvakawanda, kune matambudziko akawanda, ma-earthquake nezvakasiyana siyana. Anofanira kunge ari pamberi kuudza nyika zviri kuitika munyika vana vaMwari, kwete kuti vana vaMwari vaende kunobvunza nyika zvekuita. Hatiudzwe zvinhu nen'anga. Kana tiri vana vaMwari hatiende kundoparidzirwa nen'anga, kuudzwa zviri mumusha medu nen'anga. Problem yenyu ndeyekuti munosiya Mwari wenyu moenda kun'anga dzisingagoni kuziva zvakavanzika. Moenda kun'anga muchifunga kuti ndivo vanogona kukupai solution. Marasika, n'anga dzofanira kuuya kwamuri kuti mubatsirike navo. Mukadzidza zvakanaka muna Acts chapter 8 from verse ya 12 muchidzika, kune murume ainzi Simon yaiva n'anga. N'anga yakaparidzirwa nemuchinda uyo anonzi Philip, ndobva yatendeuka. Tinoenda kun'anga kunodziparidzira, hatiende kun'anga kundoudzwa zvemumusha medu. Hatiende kun'anga kunoudzwa zvemumusha medu. Tinoenda kun'anga kuti tidziparidzire dzitendeuke nezita raJesu. Hatiende kuvaroyi kuti vatipe mushongo wekuroya hama dzedu. Tinoenda kuvaroyi kuti tinovaparidzira zvaJesu anoponesa. Ndo basa redu kuti muroyi awane upenyu. Tinofanira kunge isusu vana vaMwari taenda kwaari. But problem ndeyekuti vana vaMwari vakatambura kumba kwavo, vanoenda kumuprofita wenhema, vanoenda kun'anga, vanoenda kuti vazivi venyika kundoudzwa zvinhu nevanhu vasingateereri Mwari. Saka chidzidzo muna Daniel chiri kuti Daniel munhu waMwari ndiye anouya neinformation kwamuri.
tingadai tisu tiri kutsvagwa sokuti nai vanhu vaMwari vari papi vatiudze kuti saka zvinofamba sei, tichiudza vanhu zviri kufanira kuitika munyika, nekuti Mwari haiti chinhu asina kurayira varanda vake. Saka Daniel anoenda, toenderera mberi nenyaya, obva audza mambo kuti imbotipai mukana. Daniel ndobva aenda neshamwari dzake, anosvika kushamwari dzake. Daniel vanonamata neshamwari dzake, vanamata vapedza, Mwari ndokuita review nyaya dzake kuna Daniel. Vana vaMwari, tinonamata Mwari anoziva zvakavanzika, tinonamata Mwari ari omniscient, anoziva zvese, all knowing God ndo watinonamata. Hatinamati Mwari anoudzirwa zvekuita nenyika, tinonamata Mwari anoziva zviri pano nhasi nezvichavapo mangwana. Ndo Mwari watinonamata. Panokundikana n'anga, Mwari wedu anogona. Panokundikana vachenjeri venyika ino, Mwari wedu ndo paanoda. Akaropafadzwa munhu anomira naMwari anoziva zvakavanzika zvese, anoziva the future of his people. Hanzi Daniel anosvika kuna mambo, ukaverenga muchidzika zvinonzi mambo vanobva vati, ndiwe here unogona kududzira? Wopedza ndakarota zvikanzi naDhanieri, mambo marasika, ini handigoni kududzira, but kuna Mwari ari kudenga, muzivi wezvakavanzika, anoziva zvese, anobvisa, anogadza madzimambo nekuvabvisa. Iyeye mambo wekuvadzimambo, the king of kings, ndiye ega anogona kuziva zvamakarota imimi, not me. Pfungwa yakamboitika zvekare naJoseph. Abvunzwa naFarao zvikanzi unogona kududzira, zvikanzi naJoseph, no, ina handigoni kududzira, but anogona kududzira ndiMwari, ndiye ega anogona kududzira. Saka vana vaMwari, tinonamata Mwari anogona kududzira zvakavanzika. Iwe chirega kutora advantage yekuti una Mwari anogona kududzira, wotora glory yaMwari yoita yako. Ita saDhanieri anoita basa rakanaka, anopa credit kumuridzi wecredit. Hatiimbe kuti tikwanise kuwana mbiri isusu, hatiparidze kuti tiwane mbiri, tinoparidza mbiri yaKristu kuti vanhu vaone Kristu. Ukaona uchiita zvinhu uchimiramira ndiwe uchiti ndinogona, bhasopo warasika. Ita saDhanieri anoramba achidzosera mbiri kumuridzi wayo. Saka anobva atanga kutsanangura nyaya, Daniel achienda mberi. Saka paanotsanangura nyaya Danieri, anobuditsa pachena pfungwa yekuti mambo imimi manje, ukaverenga pavhesi ya 27, zvinonzi mambo makarara imimi usiku, makanga muine muchinetseka mukati mepfungwa dzenyu kuti nyika ino inini samambo Nebhukadhineza neBhabhironi zvichagova richange chitongwa nani. Saka zvinoramba zvakadaro here? Mwari ndokuona kunetseka kwenyu mambo, vakati rega ndikuratidze zvinofanira kuitika panyika. Saka Mwari vakapa Nebhukadhineza hope, nekuti Nebhukadhineza aiva nemubvunzo wekuti nyika ino ichagovei, ichagumira kopi. Wese anoda kuziva pamusoro pekuti nyika ino ichagovei, nyika ino inogumira papi, kufa kwangu zvarova here, ko zvichafamba sei ramangwana? Bvunza Mwari, ane mhinduro dzeramangwana. Saka vakabva vazvinyora, ndokubva zvapinda muBhaibheri. Nyaya yaNebhukadhineza iansa kune mubvunzo wemumwe munhu akanditarisa, wemumwe munhu ari kuteerera. Mubvunzo ndewekuti zvichagova rini? Mwari ndokuudza Nebhukadhineza hope kuti zvinofamba so. Saka Mwari anogona kutaurawo nevahedheni, but paanotaura navo anosiya mukana wekuti munhu waMwari auye adudzire. Saka hauvingwi nemuhedheni uchiudzwa ndakurotera hope. Muhedheni kuya kuzoudza iwe kuti ndakurotera hope wafa. Mwari asina kukuudza iwe direct, patoita problem. Munhu waMwari ndiye anoenda nemessage kuvanhu vasiri vaMwari. Hakuna munhu waMwari paanovingwa nemessage yabva kuna Mwari, achiudzwa iye zvinhu zvabva kuna Mwari wake, achiudzwa nemunhu asina relationship naMwari wacho. Ndini ndine relationship naMwari, ndinouya kwauri usina relationship naMwari, ndokuudza zvinorehwa naMwari wedu. Zvinoitika akutsanangura nyaya dzacho, anotanga kutaura akati, saka mambo makarota chitombi chakakura. Chitombi changa chine musoro wegold, chikadzika pachest panga pari pesilver, ndobva chadzika nechepabheli pana pazvisvika kuzvidya yanga iri brass, ndobva adzika ndobva aenda kumakumbo, the legs yanga iri iron, ndobva adzika kumakumbo ndobva ana kuzvigunwe, kutsoka kunoku kwanga kuine iron neclay,
ndobva aona pane rimwe dombo riri kuuya, ndobva ratema chitombi chese, ndobva chaparara. Dombo iri zvinonzi rakabva rakura, ndobva razadza nyika yese. Mambo ndobva vapepuka. Zvikanzi naDhanieri, zvamakarota izvi zvine chekuita neupenyu huno neupenyu hunouya. Saka musoro wamakaona wegold ndimi mambo neBhabhironi. Saka Bhabhironi umambo hwaimiririrwa nemusoro wegold pachitombi chakarotewa namambo. Saka tiri kubva pana 606 BC Nebukadnezar achitonga pamwe chete nababa vake. 605 ndopatiri kuona Nebukadnezar achisara ari oga, achiudzwa pamusoro pehope idzi kuti ndo zvichange zvichiita seizvi zvichiitika, nekuti gore rechipiri raNebukadnezar igore rekutanga kutonga kwake ari ega, asi riri kunzi igore rechipiri nemhaka yekuti akatanga kutonga baba vake vachiripo, ndo gore rekutanga. Saka pana pahope idzi dziri kuuya mugore ra605 BC, ndo paari kuudzwa nyaya idzi. Saka Nebukadnezar pane silva yaimirira chinyi. Anobva atanga kutsanangura nyaya yacho, bva ati aiwaka, kana iri silva umambo futi uchatevera. Umambo uchatevera uhu ndo uchange hwavapo. Saka Nebukadnezar akatoudzwa kuti umambo hwako haugari nekusingaperi, kunomwe achawe. Ende aiuzouya wacho umambo hwesirivha hwaimiririra umambo hwakakunda hweBhabhironi. Ndivanani vakauya after Babylon? Vanonzi maMedia nemaPersia, maPersians nemamedians. Saka pamwe chete ukada kuvadaidza kamwe chete vanonzi maMedo Persia. maMedo Persia ndo vakateera pakubata ushe from 539 BC kusvikira pana 331 BC. Yakanga iri Medo Persia, kwanga kuna naDarius nana Cyrus kwekuyo, ndo vanhu vachona ava. Saka Nebukadnezar umambo hwake iye kufa kwake hwaisara nevazukuru nanani, but hwaisaramba uchirarama nekusingaperi nekuti vaingange vasingazokwanisi kutendeuka. Saka Mwari vaifanira kuparadza Bhabhironi. Chapter 5 munoiverenga Belshazzar, umambo hwake hwaakuparadzwa hweBhabhironi. Tinenge tasvika kuma 331 BC. Anoenda mberi achitsanangura nyaya iyi, obva ataura pamusoro peGreece, kuuya kwaro richimiririrwa neBheli, kana kuti nepadombo panapa tichienda kuzvidya kuno kwakanga kuine brass yakanga iripo. Greece yaitangirawo pana 331 kusvika pana 168 BC. Greece ichitungamirirwa nemurume ainzi Alexander the Great. Vakauya ndokubata ushe. Saka Bhabhironi yapfuura, Medo Persia yapfuura, taapa Greece. Greece hairarami nekusingaperi, nekuti nhoroondo inotaura kuti pakupedzisirisa pane umambo hunofanira kugara nekusingaperi, asi madzimambo ese aya anopera. Saka kwakauya umambo hupi? Pagan Rome yakatanga kubata ushe mugore ra 168 BC, ndobva yacheka kusvika ku 476 AD. Mukacheka zvakanaka, tatomu AD tichitungamirirwa nepagan Rome. Jesu patime yake akauya akaberekwa munguva yepagan Rome. Jesu akararama mupagan Rome. Jesu akafa pamuchinjikwa mupagan Rome. Jesu akamuka ari mupagan Rome. Jesu akaenda kudenga ari mupagan Rome. Vadzidzi vakasara vakaparidza vhangeri under pagan Rome. Vadzidzi vakapesekutwa under pagan Rome. Pagan Rome ndo iyo yakanga iri kutungamirirwa, yakanga iri kumiririrwa nemakumbo esimbi. Pamberi pachona unonzwa zvakunzi kwakaonekwa tsoka dzanga dzine evhu, pamwe pachona dziri simbi. Zvikanzi ipapapo inenge mukazocheka zvakanaka after pagan Rome, madzimambo kana kuti kingdom yacho yakabva yadividana, ndobva yatanga kudamburana. So ikingdom ipi yakazouya? Takabva taona isusu iri Rome iyoyo, but yava nemadivisions mukati mayo, havasina kubatana. Ndo patinoona pakumuka vana Switzerland, pakumuka vana Germany, pakumuka vana Italy, pakumuka vana Spain, pakumuka vana England, maOstrogoths, maHeruli nemaVandals vachizomuka. Tichavadzidza takudzidza pana Daniel chapter 7. Nhoroondo yese iyi inotaura kuti madzimambo kana kuti makingdoms yatiri kudedza nhasi chiti isusu the 7 European countries dzakazvarwa muna 476 AD.
zvichiuya kunoko, ndokwazvakazvarwa. But vaishandisa mazita ekare kare atichadzidza muzvikamu zvinotevera. Makumbo, tazoona dombo riya rauya rikatema rikaparadza. Malessons anokosha mukuvharira kwechidzidzo chedu. Dombo rakauya rakaonekwa richipwanya chitombi rinomiririra Jesu anouya neumambo hunogara nekusingaperi. Jesu anouya neumambo husingafi, umambo hunogara nekusingaperi. Mukadzidza pana Daniel chapter 7 ukaverenga verse 27 neverse 28, zvinonzi Jesu umambo hwake is the everlasting kingdom. Umambo husina pahunogumira, ndo umambo hucharamba hwakamira. Chidzidzo chepiri unotaura pamusoro pekuti Jesu achitaura panyaya yekuuya kwake anoti pachavapo nekutambudzika mukati menyika. Nhamo ichawanda, vanhu vachatambura, but muzive kuti Jesu apedyo nekudzoka. Revelation 1 verse 7, behold he cometh. Tarirai anouya, haangarambe anyerere vanhu vaMwari. Jesu anodzoka kana zvaita sei, kana nyika yava manyama mire nerongo sezvayava nhasi, ikonomi ichinetsa, vanhu vachirwara, vanhu vachifa, zvirwere zvichiwanda, macovid achiwanda, tsunami dzichiuya, maearthquakes achiitika, zvese izvi zvinoratidza kuti Jesu apedyo nekudzoka kuzoestablisha the everlasting kingdom. Vana vaMwari, kana zvese zvakaitika izvi zvakaudzwa Daniel, Jesu anodzoka nekuti akambodzoka. Galatians chapter 4 from verse 4 unonzwa zvakunzi in the fullness of time Mwari vakatumira mwanakomana wavo kuti aridhime vanhu vaiva under the law kuti vagone kudanwa kunzi vana vaMwari. In the fullness of time Jesu akauya akararama. In the fullness of time Christ is coming again to establish his kingdom, his everlasting kingdom. Kana Babylon rakauya rikaenda, Greece ikauya ikaenda, Medo Persia ikauya ikaenda, Rome ikauya, Papa Rome ikauya, pakupedzisira hakuna chinotadzisa kuti Mwari aestablish his kingdom, nekuti reuprofita rakasimba kwazvo ratinoita zvakanaka kana tikariteerera. History yese, future yese iri mukati meshoko raMwari. Patinodzidza bhuku raDaniel tinofanira kudzidza pamusoro paMwari. Who knows the future? Who knows the future of his people? Who knows zvichaitika mberi? Dzidza kubva kuna Mwari, temba naMwari, trusta Mwari, nekuti mashoko anotaura ndazvokwadi, anogara nekusingaperi. Munamato wangu, chishuvo changu ndechekuti nyika ichienda kumawere, ngatisanamatira nyaya dzeikonomi kuti inake, nekuti ikonomi haizombofa yakanaka. Jesu akazvitaura, ndichauya panyika kana ikonomi yadonha. Maona here kuti Nebukadnezari yanga iri gold, ndobva tadzika bva taenda pasilver, ndobva taenda pabrass, tikaenda pairon, tikaenda pairon and clay. Chega chitombi chiri kutokuudzai kuti Jesu haadzoke ikonomi iri right. Gold rine power kudarika silver, silver ine power kudarika brass. Saka pakupedzisira iron haina power kudarika gold. Saka Nebukadnezar umambo hwake yanga yakakwirira panyaya dzeikonomi, but panodzoka Jesu nyika anenge amamvemve, kunenge kusina zvisvinu. Ndo paunonetseka munhu waMwari achinetseka neikonomi iri mukati menyika, iye Jesu apedyo nekudzoka. Tsungirirai vakomana, Jesu adzoke. Verse na Revelation chapter 2 verse 10 unonzwa Jesu akudedzera kuti be ye faithful unto death. Iva wakatendeka kusvikira parufu. Ikonomi ichichinja, zvinhu zvichinetsa, be ye faithful unto death. Zvese zviri kuitika panyika, Mwari haiti chinhu asina kurayira varanda vake. Mwari atikomborere, Mwari atitire zvakanaka, tive nenguva yakanaka, timeditate, tidzidze pana Mwari. Usaenda kunobvunza kun'anga, usaenda kunobvunza muprofita wenhema, bvunza shoko raMwari rine mhinduro dzese. Iwe neni tine basa rekuenda kun'anga, tonodziparidzira dziuye kunaka.